Yeah. Unonyatsa kuziva kuti Zimbabwe yakaoma. Enda ine chapa. Exactly zvandutaura mad. Zvinhu zvakaoma. Dai unzandanga something anaimborwadza noti vanhu vamwara batsika but nhasi handina. Mapaona. Manje ndine mamwe mabusiness andinoita manje. Okay. Ndine mamwe mabusiness andinoita. I'm a fresh widow. I'm a fresh widow. Widow? Mukamba nawo asi muri munyero. Mwanangu. Murume wakafa umwe wakafazve. Ausingobata. Kungowerenga population kuti murume but kana pasina homwe akafa. Died at 20 and buried at 50. Okay. Mwanangu, once beaten, twice shy, once beaten. Saka, uri kuregerera zvimwe zvinhu. Aurgeresi. Madam Mozam, message yamaya nayo nezvamakutaura ka. Makuzvicontradict manje mona. Pamakudaro mayo achayenda. Ndati I'm a fresh widow. Ndinoita inonzi cryptocurrency. Crypto. Mira yapo ndikuya cryptocurrency. Crypto currency. Mad. Hai papa ai wandu nyebeza. Hey, unosechi. It's like opportunities knocking on your door. Instead of letting it in, you're adding another padlock on it. Saka uli. Hai baba. Here is. Aiwa. Oh. Aiwa kat. It's okay, Wanan. Peace be to you. Mother. Situation nyane nzatitsi mara. Sega ningokupa ka 5 mungonotenga ufu. Mungonotenga ufu but Bible ngare Bible. Handiti. Zimbabwe yakaoma. But takutosanganisa. Aiwa, regai kudaro. Regai kudaro. Kamba ine shoko bedzi. Kana mwari ada kukumbura nokukumbura. Zviti pamwe kunzungu kunyi. Aiwa, zvinzwa roba. And peace be to you. Asati umashoko akutombotiwa zvamanje.